A controversial businessman, Wikino Chivayo, on Tuesday leaked a compromising picture of him and the Mnangagwa family handling some paperwork. It comes at a time Mnangagwa is claiming Chivayo is not at all his business friend. Sanapena mashoko ashamisa panapa panolika mapictures anoonekwa kunzi aiwa Chivayo onekwa nemutungamiri wenyika vachiratidza kuti aiwa pane zvanga zvichikraftiwa nekurongiwa kana zvanga zvichifinaliziwa zvauya panapa zvicontradicta nemashoko akataurwa zvinzi aiwa Chivayo andingomuzivi. Unobva subscribe or like on the bell kuti mina bana vanzobaibangira chete. The picture is already triggered talk on social media as Chivayo announced saying double celebration. It is said that the best things in life comes in pairs, and when excellence is achieved in twofold, it is a testament to something truly extraordinary. Yesterday, I had the greatest pleasure of celebrating in double measure the birthdays of two remarkable individuals, Major Shoaib Mnangagwa and Engineer Kolisi Takunda Mnangagwa. These are two young men whose paths have been defined by discipline, hard work, vision, and the relentless pursuit of greatness. Major Shoaib has distinguished himself among the elite and was recently ranked as the third best soldier in Africa. Such an achievement speaks to his mastery of military genius and unwavering commitment to excellence. ndo mashoko anachitokwa panapa nawakomana vana Chivayo vataura mashoko achiti aiwa vakomana the two sons matwins emutungamiri wenyika aiwa vakomana ava vari excellent ende vakomana vane discipline. Anenge achibuditsa mapictures amaona ayo ari very controversial. People, they are talking a lot pamusoro pemapictures aya. The pictures are also depicting aiwa mitauro yakasiyana siyana nenhau dzezingotaurwa zvinzi aiwa we do not know kuti Chivayo ndeyani, business rake nderei, imari dzake and the likes. Mashoko anobuda panapa panguva ine people patiri kuona even the vice president ari kuuya apo vachikola up the stopping aiwa yezvigananda. Panguva ine toona kuti aiwa nhau yana Chivayo nenhau yecorruption ndo iri at the core and center aiwa yethe decline yenyika. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.